Pinda. Mudhara woman. Mudzio wangu. Chandalie. Roma system acho. Muri kuzvedu kuno. Siko zvedu kuno. Welcome. Mapisa wena. Jacket unoona. Zvina basa rangu. Matino kuchanda chacho, Rangu ndocheka ine. Feel at home my man. Dimna. Tisu. Zvakamira sei. Ma systems. Zvinhu zvese zviri bo. Imota dzenyere dzandaona panze. Handiti ndakuratidza around the area. Ndio area yedu inoi. Area yedu. Apo ndakuratidza mota yamadam. Waiona imwe paside so ye white. Alright. Ndozvomero. Yeah. Ko Benz yangera ndani. Benz, I mean Benz ndakaona kuti Benz zvima Benz zvinonetsa. Then mfana ari ku Union. Ndiye kushandisa Benz iyo. Then inini yangu ndio yatauya teseka nayo iye. Saka this is our dining room. Kuno kutogona kuti lounge. Handiti ndo matinge pakachikora zvedu. Then panakwira tichikuratidza around the house. Tine bathroom redu. Tinotry kuzvikadzisa kuti zviite handiti classic. Aiwa, kumusha mune zvinhu futi. Kumusha wana Mudhara variko. Saka tikutry kuita ma-patches handiti nema-boreholes. Saka tikutry uyu wauri kuti mudziyo uyu ndikufunga kuti ndiendese kumusha. Yeah, because tinoda kupinza imwe yakati kurei inokava space. Kuzofana waruda wada kuona munhu semunhu pachi. Chandalia. Yeah. So this is ndo achievement ndakamboita after paya patasangana paya patadzidza tese paya takazongomhanya matamantu waona. Wherever there is a promising and successful business person, madam vanenge vachisapota. I understand those zviriko. Saka masystem akamira sei kwenyu ma-achievements so far? Because it's a long imba. Ndachikuda kuextenda kunze antokuona. Yeah. Because yoga tasa munhu ndo munofunga kuti makanaka chete achizvikuedza kubara chi nekunze kwato futi. Nekunze tinokuedza kugadzisa chiti. Because katikumhanya ne next century, toramba tiri mucentury inoi. Vaisi. So, tane long time tapesa kunana. Saka zvakamira sei zvenyu muna? Ndokuziyo aurasiki zvekumhanya. Chandali. Ndoziyo nekuti kwako Mudhara taura tizwe. Zvakamira sei? About what's your achievements so far? Achievements. Yeah. What do you mean? Ndakaroora kai. Oh, big up. Biggest, greatest, one of the greatest achievements. Then kumanje my properties, my degrees at Chatawal because you are my sub brain zvakaipa kayo nokusiyo. Unoziva manje pane vanondidhina because Mudhara wangu handiti. Mudhara wangu ndaimutaurira zvakanaka. Ndakati Mudhara akachiti inini akati inini aende air. Ndakati ndinopuwa zvinhu zvese zvaMudhara. Mudhara akati inini ndikafa zvangu zvese zvinopiwa iwewe. Sei vana sekuru, vana mbuya, vanani mumusha vanozviziva, my brothers kuti Mudhara akasasa. Saka Mudhara akasvika pakufa hana kana kundipa zvinhu zviye. Saka uchindiratidza zvinhu zvakuoda izvi tirikutogaya. Dai ndine zvanguwo manje, dai ndina ameno kuti Mudhara akandipa, dai ndakaziva kuti Mudhara ari kundipei, dai kuti I get your point. But ini zvangu hachina kana Mudhara mukatira. So you mean Mudhara akazoshaya tine urongo. I'm very sorry about that. Kufa kwakakuaffecta sei nezvimwe. Zviro zvacho wakawigwa nazvo here. Wakafuchirwa nazvo waifanira kupa. May he so rest in peace. Sorry. Just like that. Kungofa just like that. Asina kundipa chinhu. Saka wakawigwa nezvinhu zvacho.
chiche zvandina ya munoti migware zvipo zvinokwana nganditi kangori kagomba kadiki kanokwanei mungakwane zvipo kuwa tinoziva ndara anombondiudza ane zvinhu angondirati akanditi zvinhu zvese kana achinge afa ndezvangu but pakafa mudhara angopuwa demwe tozvingodzi kudhara ngaizvingodzi kudhara demo chaivo seriously zvinondirwadza vamwe vanhu varikutaura kuti raiti rese rakasara richitaura kuti mudhara anga ine zvinhu but akambozviona. What I'm thinking now, zvinhu izvi yanga iri pfuma here because zvinoziva mazuva anoka vanhu zvinhu zvavari kuti zvinhu ka zvimwe zvacho ka zvingori zvinhu kana kuti mishonga like I don't know kuti mudhara wako yanga iri pfuma here kana kuti wangu mudhara so uri kufunga kuti anga ine zvinhu saka zvikwambo zvinhu ndozvokuti zvinhu iwewe nekuti waane zvitv haane wakuona manje kuti wakuazvimba zvosara pasi zvinhu izvi hazvina nebasa resezvi bhaibheri shoko ramwari riri kutaura kuti seek ye the kingdom of God hauna chinhu iwe zvikwezvo ndozvautaura kuti mudhara wangu anga asina chinhu what do you mean zvinhu hazvina basa izvo mani hayokutsengi iwe hazvina basa zvimotikari zvese unoita accident zvikafa wandebachika baiwe saka ndo zvinhu zvaritaura kuti akasirwa namudhara zvaairamba kusirwa zvacho anyway